Nyaya yaverengwa. Eh, woti kudii? Munhu ataura nezvake uyu zita rake uyu unomuziva? Ndiani wako? Eh? Muzukuru anaika. Ari mwana uzukuru wacho ari mwana wani? Mwana watete ati. Eh. Varo mwana wake. Eh eh. Right, vazukuru ka. Right, muzukuru handizvozvo. Right. Hande, makorokota. Pindeka. Hamuna kuinzwa musi. Hamuna kuiteerera. Jeka. Vamwe vamwe wako hamuna kuzinzwa. Uya ati tikaro munhu wandikatora uyu mwana wemwana watete mwana watete wake ndiye muzukuru umwe uyu anozoteera chi kazukuru wega ndowavatora Chishona chacho chinoti Chishona chinoti kudii? Pamberi makorokota. Kazukuru muzukuru vai. Kazukuru Ngatendekerei vabereki. Apa nyaya ida kutsvagiwa ida kuona kuti pane chimina here kana kuti kwete. Muno muno vanhu vakuru muno munogona kuti batsirawo vakuru vari muno semaziviro andinombozviita kunzwisa vakuru tiri kunzwa ya pane asi ukuru hwacho ngatimbomirai takarerekera veukama veuku timbonzwawo vamwe vasina ukama kunyanya nemurume ari papa kana namai vechikuru vanokwanisa kunzwa kuziva tombonzwa kwamuri vasina ukama nemwana ari papa vachiri kufunga pamusoro tiri kuti mukomana waye ari kuti eh, abvuma kuti akatora kazukuru uyu handiti eh. ndokaakatora eh. Kureva kuti kana akatora kazukuru uyu muzukuru wake ndivo ambu yake ndizvo zve muzukuru wake chii uyu muzukuru wenyu imimi chii kwamuri mwana ndivo ambu yake ndizvo amene vamwe vakuru vangazi Kana asimudza ruoko uyo. Eh. Kubvunzwa kuti muzukuru uyu mwana wehanzvadzi yake chai chai. Watete watete chaiyo chaiyo hanzvadzi yababa. Muzukuru muzukuru chete. Hakuna zvakadaro. Muzukuru muzukuru chete kana akataura navatete kwana wane ndobva tabuda mudzimba yenyu vamuzukuru chete. Paita kastep pane mwana watete ka muzukuru wake. Then muzukuru wake wacho mwana watete we ndiazobereka mwana azotorwawo ziva kuti kazukuru wake. Hai, imi vabereki kese vanhu vakuru. Avo nechokutaura simudza ruoko. Taurai kuinzwa pakanda ruoko. Pane ukama. Pane ukama. Pamusoro ini ndandiri kuona kuti mwana waatete atete vakazobereka mwana wavo iye achiti atete iye ari muzukuru ukama ukama chete auchinji hapana chinochinja moti panosangana mashoko ari kuita nani nani naatete vaya vasangana vanhu iropa kai rakangotangira kubva kuna baba wake murume zvichingoenda kuna atete pataenda pana pane muzukuru bva azoberekawo mwana wake apa ibhadhe racho apa apa budika. Tambopupura apa tikati tisapedze nguva dai asi izvozvo kako tikada kudzisverera kunodoka kana ari muzukuru kuchi muzukuru musade kuzotapudza chivanhu chedu chete chete nguva pati tisapedze uyu muzukuru waakaita se waakatora. Taurai baba. Pamusoro ndini panyaya yeukama ihwo nekuroora kwakaita mukomana uyu achiroora mwana wake hapana panozotapudzwa kuti zvaari muzukuru yekuzoita kazukuru pane ukama ukama chete vese vazukuru ndo maonero angu iyo. Aiwa, pakuti kazukuru hwika hakusi kana kuti kutapudza ukama, asi kuda kuedza kutsanangura kuti ndo mamiriro akaita se yazvingaita. Hatina kuti hapana ukama. Saka pamusoro ipapo ngatikoshesei kuti ukama tibatanidze kuti ukama mumwe nemumwe wedu kuteedza izvozvo zvaitwa nemateteguru edu aya kuti ngatite kamukoni kamukoni vachiita tuzukuru huitoti vachiroorana kuti mupi. Kana zvamuri kutaura vachimundege kana kuti ndikutsinhirei shoma kuti ipapo ka ndezvekuti baba vangu inini handiti ka vane mukwasha wavo handiti mukwasha wavo uye nhasi uno izvozvi so ari kuomberera futi mwana wangu inini akutoti atezvara anoomberera inini handiti mukwasha wangu wokuti nditsano asi nhasi uno izvozvi so kumba akauya anoomberera futi mwana wangu mwana wemwana wangu kana akagara apa iye uye mukwasha wangu aripo haati iwewe mfanewe ari kutoti ndiani ndaatezvara ndosaka zvakanzi kwaatezvara hakuna muzukuru saka disemu ava kana nhasi uno sezvikutaura dare kuti vakati muzukuru handiti asi siri pachaatete wavo vakagara apa vakuombera vachiti nokuti aka vanenge vakuti kuti hanimukona kuti unodzoka chito chitokubatanidzai naatete venyu apa kuti makatora saka e Right, pamwe pataida kuti tibatsirane kuti vamwe vasa vawane zvekunyatsopindura zvizere nekuti mhinduro ichanyatsobva mamuri vanhu kuti tibatsirane kana pasina chimina panenge pasina kana chiripo chinenge chiripo tiri kuti isusu muzukuru mwana waatete ukatora mwana wake womuombera womuita ambuya Zvinoita here kana kuti hazviite kuombera muzukuru wako mwana waatete uchimuita ambuya? Ndopane nyaya yedu chaiyo. Kuombera muzukuru wako mwana waatete uchimuta ambuya zvinoita here? Ndo chaiwo chaiwo mubvunzo kuti musanyanyo Pakuti Vaiva vakuru vaiti chikoro chikoro vaireva chikoro chikoro chacho chinenge chakaita sei? One, two, waiti muzukuru mugunde. Pamataura pari right inzwai sekuru tiri kutaura kuti inini kwakaro dei kuri kuti muzukuru asiro moti tete neni titori vemutupo mumwe chete tikupindirana here tete wako newe mutori veropa paukama tete dai ari murume ndibaba ndopashona tete ndibaba zvekuti baba vangu inini vakashaya tete vangu zvese zvinodiwa nababa zvinoenda kuna tete the same kuna ana amaiwo ndozvee zviri kwandiri saka naizvozvo nokuda kwekuti tete ndibaba mwana wavo mwana wemwana wavo nemwana wemwana wavo handitore nokuti ndiwo line up yokuti inini ndini ndototonga ivavo ndoshona vana vangu. Sekuziva kwataita mhondoro yedu ndeyemwe mutemo unotera changamire ichimira ndokunoita zvinhu zvese zvinoomberwa mhondoro. Ana baba vedu nguva dzaitamba mhondoro, amai vangu muzukuru. Mhondoro yaiti chikore, unoyera ropa romuroora, unoyera ropa ramezvara, unoyera ropa rahanzvadzi, unoyera ropa remwana, unoyera ropa romwana womuzukuru wako, mwana watete wako. Uyu uyu mwana womuzukuru uyu anoropa akunzi asekuru nanasekuru vake uyu asisi muzukuru wake uyu nokuti ropa rake rikuperera mhondo redu yaibvumira kuti munhu aroore and hapana pakambobhadhariswa chimira kubva mumhondo dzedu kana ndikatarisa vakaroora vese muukama mudzoro vese ndova vanozviziva. Tikatarisa sovese ava vakaroora kuvazukuru vakaroora mhondo yakati ngatiite chikore. Mukaroora kuvatowa munoenda kutora zvivanda nemishonga isingazive imitorai ukama huya huchanzi chikore. Pamusoro matauriro avaita aya nomunhu ndaona zvangu vamwe vari kuzunza musoro asi inini ndinozvitenda zvavataura izvi kasitepi kandataura pa the word kakuti kazukuruwi ipapa zvatiita se zvachinja dai ari muzukuru mwana watete vavo uku nokuti mwana wake asi apa pakazukuru apa chimina ndikuona chisipo Varege kutsanangura kwavaita muroora, hanzvadzi, amai, mwana, amezvara, vanhu ava vakarema zvekutoti vamwe isu kana amezvara edu kana pakumhoresana chaipo handitombovaziva chiso chodu kumhoresana ndikatarisa kusai chaku Eh, regai nditi regai ndingotora ava vakasimudza ruoko rwekupedzisira eh, ndinotsigira zvakava baba vapedzisira kutaura ini ndogona kuuya wakarora sekuru amai ako vangu ndoroora urachimirai makadaro chigarai pasi handiti ndosamaona kuti patatanga dare ndamboramba ndakati handisi kuda vane ukama neuyu vataure ndovatazopedzisira ndovese vakutaura manje eh. kuti vataura ava vapedzisira nevataura ava vese vava vari mumwe chete rekudhifenda zvipi eh. izvi zvavakudhifenda saka ndati regai tiite kuti tsvagidzo dzedu asi kuti takada kuti tipone tidaro kuti tingoti kazukuru uzukuru hwandanzwa huri papa huri padhuze dhuze chaiwo chaiwo mangwana muchazoita matambudziko muri mindima nasoro jena seimi makura imimi mangwana tiita matambudziko takapota tiregerera vana vachiita zvinhu zvakaita sezvizvi ndakambotaura ndakati muno kuti nevamwe vakazouya vakapupura muno vairamba kuti hapana chimina mhuri yabva yatanga kuchiparara yakufa vana vazvarwa vaiva vari kufa vazoita vana vatatu vachiparara vana havachadzoka ndopakazobatwa kuti pane chimina ndobva vazochibvuma saka zvino ndogona kuzviramba kuti hapana hapana nekuti akutedzera kuti pane chikorekore ndozvekuti zvadai zvadai regai timboita kuti tsvagudzo dzedu dzatinogona kuti timbonoita tozokuudzai asi ngaichidzoka futi zvakare mudare tamboita tsvagudzo dzedu kune mamwe madzimambo ndakuisa mune mamwe madzimambo tombobatsirana kuti tinzwe kuti nyaya iyoyo tingaipedze sei zviri kunzwika ngaichipinda futi zvakare musi wa 14 nhasi tomboti hatina hapana chimwe timboita tsvagudzo dzedu zviri kunzwika.